Mutore Rupone, just for nothing. Kana paine zvakaipa zvauwira ndatora namba dzedu kwakwata. Amen. Tora namba dzedu. Amen. Ndotaurira Mwari nyaya. Haina kwakwata ba. Kana kutombata zvinobata. Ale. Amen. Kwakwata. Amen. Ndo zvakafonerwa nezuro. Ndo zvazodai izvi. Zvazodai so. Ndikava kunota ndakati iwe pafona mai wako. I'm going to go to the hospital.
Masuki ya kumbiro wa baza tunawana una John 15 Wani mkati Soro shogori po Rodu mzambiringa na matai Imimi murima pasa Jesu Christ Amen Jesu Christ ya mzambiringa Na asu mabacha ni mpumbe tamani Imi mzambiringa wazwa kwa hali Ya Wabu wangu muimi Ya Dawiri mwene rimweri rimu mandiri Ya Nipika bereka jibereko Ya Wanori visa, rimwene rimwe, rinobereka zvibereko, wanori nata. Imimi kana musingafambe nenzira yamwari hamuna zvibereko. Imimi kana musingafambe nenzira yamwari hamuporeswe. Kuti riwedzere zvibereko. Imi matona kuti pane shoko, randakareva kwamuri. Shoko iro ndati rinokunatsa. Shoko iro chachengeta musha uno. Hallelujah. Amen. Amen.